I'm a man aged 33 and my wife is 25, right? My story goes like this. Mukadzi wangu ane nhumbu yaane 8 months. Nhumbu iyi inomurwadza zvekutoona kuti mwana wevanhu atambura uyu. Ndakaregreta kuti dai takambomira kuita. Mind you, ndiyo nhumbu yekutanga. Ndakamuroora ari virgin chaiyo, but inini ndakamboroora mukadzi wekutanga akashaya achisununguka kuhospital. Mwana ndiye akararama and I love my baby. Anogara namai vamai vake, but ndinotumira support nekunomuonawo pano neapo. Uye mukadzi wangu uyu haana kana dambudziko nazvo. Ndakawirwa nedambudziko iri ndiri mwana mudiki, asi ndakachema ndikazvitambira. Ndakagara 5 years ndokubva ndazowanawo mukadzi wandinaye ane nhumbu uyu. Back to my story. Last week my wife akanditi aneta haachakwanisi kuramba achishingaira pamarwadzo aanonzwa nepamuviri apa. Akataura achichema zvinova zvakandidya mwoyo wangu. Guys, I love my wife. Situation yaari inotondirwadzawo. Ndakamutarisa ini pachangu ndinotoona kuti mukadzi wangu arwadziwa. Iye akatonditi handei ndinoitwa op. Ndikati no, mwedzi hausati wakwana, uchiri mu8 months. Chingoshingirira hona takutosvika pasara July chete. But akati ndarwadziwa akatanga kuchema neni. Ndakapedzisira ndakuchemawo ndakurangarira kuti chakauraya mukadzi wangu wekutanga inhumbu. Uyezve uyu wandinaye akurwara. Guys, kutaura kudai handina kana kugadzikana. Ndiri kuzvidya mwoyo nepfungwa. Ndiri kuwandirwa nezviri mupfungwa dzangu. Mukadzi wangu uyu haaite basa. Ndakamuregedzesa. Tinobhadhara munhu anouya achiklina nekuwacha. Ndaifunga kuti zvimwe ibasa, but hazvina kuchinja. But asati ane pamuviri aiita zvese ega mukadzi wangu. Tinorenda 2 rooms. Vana mukoma ndinoziva muri pano. Nana tete tipewo mazano ndatambura vedu vei. Vanotisungirai masungiro ndakaendesa ese nekuroora ndakaroora. Asi iye akati anoda kusunungukira kuno sezvo mai vake vakashaya kwasara baba chete. Kumusha kwangu vabereki vose variko, asi ndiri kutya kumuendesa because ndiko kwakashayikira futi wekutanga. Ndaida kuti asunungukire kuno kwandiri ndichizvionera ndega. Please batanidzaiwo nyaya. Vanoti kuyema chimbomirai. Ndakanyatsotasa ndikaona kuti hakuna kuyema kwakadaro. Ndoita sei hama dzangu? Ndakutotya kuti kana musi welebha wacho achatadza kana kuzowana simba rekupusha mwana nekuda kwekurwadziwa. Ndikamubvunza kuti uri kunzwei chaizvo, anoti muviri wese. Guys, I love my wife. Ndinamatirewo ndikunde. Kana kubasa chaiko ndakungoenda zvokuti ndodii, asi mwoyo wangu unenge uri kumba kuna mukadzi wangu. Kuti ndimusiye ega kumba zvakutondiremera. Uku zvekubasa mabhosi haatodi kundishaya. Ndiitireiwo maprayers hama dzangu mukadzi wangu asununguke zvakanaka uye atsungirire pamazuva mashoma asara iwaya.